Hallelujah. Tingagare pasi edu tokudza Mwari. Hallelujah. Ishe vanenge vada kuti tirambe tichidzidza nekuna Genesi. Hallelujah. Ngativhurei mabhaibheri edu pa chapter 34 ya Genesi. Kune vane mabhaibheri anenge angu inofanira kunge iri pa page 35. Kana Ishe vakatitendera nenguva yedu tichaita machapter maviri, kana nguva yedu ikasazokwana maybe tinoita 1. Hallelujah. Muverenga ngativerengere zvake kubva pa chapter 34. Hallelujah. Genesis chapter 34 verse 1. Yes. Dinah na vanhu veShekemu. Yes. Zvino Dinah mwanakosikana waRea waakaberekera Jakobo wakabuda kundoona wakunda wenyika iyo. Ipapo Shekemi mwanakomana waHamori muHivhi muchinda wenyika wakamuona akamutora akavata naye akamunyadza. Hallelujah. Praise the Lord. Hey, takambotaura tikati kudhara mubhaibheri maiverengwa vanakomana ndo vainzi vana, handiti? Because murume ndiye ainzi munhu, mudzimai ari mubatsiri. Mazuva ano vema-human rights nevanoita zvemazuva ano vanotiwo kudzvinyirira. Pachirungu vaiti patriarchy and misogynistic, kuti varume ndo vakagara pasi vakati ngatigadzire chinonzi Mwari. Kana tagadzira chinonzi Mwari, Mwari tichamuita murume sesu, kuti vakadzi vaite chityiso vobva vazotya kuti murume ndiye mukuru anotonga. Nyika yobva yatongwa nevarume, varume vobva vazoita mapresident, voita madziking, voita masoja, voita chii. Vakadzi vachingoita basa rekungoteerera zvinodiwa nevarume. Vakadzi vachidzvinyirirwa vasingatambire mari. Varume voti kana vakatambira mari vodzvinyirira madzimai. Varume vachiita zvavanoda voroora vakadzi 20 kana 7 kana chii. Saka taakuchinja nyika manje, tichigadzirisa, tichizviita fair zvanga zviri unfair. Hallelujah. Inini ndinomira pano as a man of God ndichitaura kuti handisapote udzvinyiriri hunodzvinyirirwa madzimai, handisapote nyaya dzerape negender based violence dzinoitwa nevamwe varume. Asi I worship God, and Mwari wandinonamata anondiratidza chokwadi kuti there is an agenda iripo, kana musingazvioni, of fighting men. There is an agenda iripo iri against men yaamunyika. Kana mukazviona varume vanenge vatopa udzvinyiriri. Yakatanga ichita senyaya yakanaka, zvichinzi toda kuti varume vasarepe vakadzi, toda kuti varume vasadzvinyirire vakadzi, toda kuti varume vasatonge vakadzi, takuda equal rights, vakadzi ngavaendewo kubasa. But so many things have changed. So many things. Zvakaunza zvinhu zvakasiyana siyana zvekuti in the end mazuva ano it's easier for mukadzi kuti asimuka ataure zvaanoda asina chaitika kwaari. But murume akasimuka akataura zvaanoda, nyaya inogona kunetsa iyoyo. Vanoziva shoko raMwari vonzwisisa kuti chii chiri kuitika, because tinoziva kuti murume anomirira chii, mudzimai anomirira chii. Nyaya iripo ndeyekuti muchinda wenyika ino ane zvaari kuita. Hallelujah. Anyway, going back to this story, anonzi ndandiri kuda kuedza kutsanangura nyaya yekuti Dinah mwanga ari mwanasikana waJakobo. Jakobo anonzi anga ine vana 12. Hallelujah. But pavana 12 ava mukatarisa Dinah kutopinda ku 13 kawe. Zvichireva kuti zvaiitika kuti vana vanozvarwa vari vechisikana vachiregera kuverengwa. Hallelujah. Munogona kutozoshamisika kuziva kuti pamwe Abraham anga ine vanasikana. Hallelujah. Handisi kuti ndizvo ndiri kureva kuti it's a possibility. Kana Isaac paainzi akabereka Jacobo naEsau chete, hatizive zvichida vanga ine hanzvadzi. Kana vana Cain naAbel. That's why vanhu vachiti vasingazive bhaibheri vanoti kweimimi Mwari wenyu anonyeba, anotaura kuti Adam naEve
vakava nevanakomana Cain naAbel. Ko vakazoita mhuri sei? Ko mudzimai waCain akabvepi? Aiwa, nyaya iripo ndeyekuti paiti pakaberekwa vanasikana vanga vasingaverengwe. Haleluya. Saka kwaiverengwa vanakomana, ndosaka zvaizoita kunge ane vana vakomana chete, but wazonzwa kuti ane mwana musikana akarepwa. Ko anga abvepi? Haleluya. Saka nyaya iripo apa ndeyekuti hanzi akanyangadzwa. Haleluya. I think musi wechina wandakasangana naBaba Chehore panapa, tikataura nawo nenyaya yekunyangadzwa. Haleluya. Vane zvavangu vandibvunza, ndikavatsanangurira kuti nyaya inoitika hakusi kuti takavenga vanhu. Haleluya. The same day iyoyo kune mukadzi nemurume wakauya, mapastor. Mudzimai wacho ndiye mutungamiri anzi Gauteng region yePresbyterian. Ndobva vauya vachiti, tanga tichikutsvagai, taida kuona kuti pastor wacho ndiye upi pastor wechechi iyi, munhu akaita sei. Zvichida ndakatombojoka navo ndikati zvichida pamwe maitarisira zirume ziguruguru, pamwe maitarira munhu ane zidumbu, kana achena musoro, kana adi. Ndo zvakangoitwa naMwari, ndini murume wamuri kutsvaga. Zvikanzi toda kuona kuti hatina kunzwisisa kuti makaiwana sei chechi inoi nekunaka kwayakaita. Toda kumbonzwisisa kuti zvakamira sei, ko tinokwanisa here kuuya kuzonamatawo nemi. Ndobva ndagara pasi navo ndikavatsanangurira ndikati, inini ndoda kuti munzwisise, kana muchiti muda kuuya kuzonamata nesu, hatingokurumidza kufarisa. Haleluya. Because munhu asina wisdom of the Holy Spirit anogona kubva angokurumidza kungocelebrate. Vanhu zvikanzi tine kereke yedu, tine mabranches akawanda, each branch has more than 400 people, and chichi. Ndiri munhu anokara mari, ndingadai ndakuti yes, zvabhadhara. Uyai nevanhu venyu, 4 or 5 branches with 400 people, matides. Ndagara musha, vana voenda kuprivate school. But hazvisiri izvo zvatakadanirwa naMwari, takadanirwa utsvene. Ndiri kuita kunge nyaya yangu iri kubhenda iri kuenda ndiri kuziva zvandiri kutaura. Nyaya yandiri kutaura nyaya yekunyangadzwa, nyaya yedefilement. Problem inoitika pavanhu, vanhu vanomhanyira kumubatanidzwa. Vanhu vanofunga kuti kunamata kwakafanana, chero tangoti Jesu tese, chero tangoti Mwari tese, but hatisi tese tinoti Mwari. Tinonamata Mwari mweya nemuzokwadi. Hatisi tese tinoti Jesu tese, tinonamata Mwari mweya nemuzokwadi. Mistake yakaita vanakomana vevanhu nevanasikana vevanhu ndeyekuti vakafunga kuti munhu wese anomukira makuseni opfeka suti oenda kuchechi musi weSunday mutsvene. Munhu wese anopinda mukereke mutsvene. Hey vedu we, munhu anotodana zita raJesu agotanga kubhadharwa salary achishandisa zita raJesu, agobhadharira vana kuchikoro, agotanga kuenda kutenga motikari nedzimba achishandisa zita raJesu, vati munhu achienda kun'anga. Agopiwa ruremekedzo rwekuti vanhu vanomupfugamira, vanhu havakwanise kumukwazisa vakamira straight, vanhu havakwanise kumutarisa kumeso out of respect. But ari munhu anoteerera zvake zvemudzimu, aine machira emashavi, aine machira eredzo, achienda kunovhunzira. Hallelujah. So as kereke yaMwari, Church of God needs to be alert. Zvinoita sezvinorwadza, but you have to tell people the truth. Ndikati tarira, it's a good thing kuti makapiwa basa rakanaka. Zvamataura zvese zveministry yenyu kubva kuUK, mukauya kuno uku, murume ndewe kuMalawi, mudzimai ndewe muno muSouth Africa, munoita basa renyu raMwari rakanaka, mati mune vana venyu 4 muda kuyani, it's okay. Kana mati muri kuda kuya kuzonamata Mwari, you are welcome. This is the Church of God. The doors are open to everyone. Hatina munhu watinodzinga, because takatumwa kuisa shoko kune vanhu. But munouya mogara pasi pabenchi, moteerera shoko, moteerera vhangeri. Kana tabvumirana kuti shoko ndiro, motendoka.
Haleluya. Kana mukaona risingawirirane nemi moti isu wedu watinonamata asiri wamunonamata hatingokuvengei futi, tinongosekerera toti zvakanaka endai henyu, nekuti tinoziva kuti Ishe wakatiudza kuti vachatiunzira vavo panapa. Last week yakataurwa musi weTuesday evening kuchitaurwa kunzi vakagara vari venyu. Haleluya. So nyaya iripo panapa ndeyekuti kana munhu akapusa asina spiritual maturity or wisdom, Holy Spirit isingamuudze, anongoti munhu wese ari kunamata Mwari anotera, munhu wese ati ari kuda kunamata Mwari anobatana naye. Ava vati ngatiite fasting newewo, ava vati ngatiite chakati newewo, ava vati ngatinamate chakati newewo, ava vangotanga kuparidza newewo. Mwari vakakuropafadza kana uchisangana nemharidzo dzevanhu vakasiyana-siyana asi vari vanonamata Mwari mweya nemuzvokwadi. I can tell you TV tinoona zvakawanda. Vamwe vanobuda TV vachiparidza vati mharidzo dzacho idefilement yega yega. Vamwe pamainternet apa vanonyora nemabhuku nechi. It's not everyone who was sent by God. Hallelujah. Saka nyaya iripo ndeyekuti iwe munhu waMwari watombodiwa hako naMwari, Mwari wakusanangura wokubereka kutsva, Mwari wokuzadza nemweya mutsvene waMwari, wotanga kuteerana nevanhu vakadaro. Hey, ndakati ndichitaura nababa Chehori ndikati muri kuona yadhina yekukura kwayakaita, ndikati ngatimbofunga kuti idhiramu remukaka. Akati hey, ndikati yes. Saka imagine dhiramu remukaka riya robva rangowira kanhunzi. Hallelujah. What are you going to do? Are you going to scoop it out momwa henyu mukaka wenyu? Wakutoraswa handiti? Ndo zvakaita utsvene hwaMwari. Kana tichiti anointed church of God, tikuti yakazodzwa nemweya mutsvene waMwari. Ndo zvinoita anointing izvozvo. But anointing inoda kungwarirwa. Hallelujah. Anointing inoda kuchengetedzwa. Ndo painzi naDavid, thy word have I hidden in my heart, that I may not sin against you. Ndinotya kukutadzirai Mwari. Hey, koima hamuzive here kuti Sauro paakasarudzwa kuita mambo weIsraeri akatombozara mweya mutsvene waMwari, akatoprofita Sauro akawana anointing yakasimba yekuti haasiri iye ega akaprofita, nevarume vese vaimushandira. Hey, aina handizvizivo zvinhu zvakadaro. Kana kwandiri hazvisati zvamboitika zvokuti munhu anokushandira mumba anobva azodzwawo sekuzodzwa kwawaitwa. Ilevel iri kumusoro iyoyo. Hallelujah. Handizive kana paina man of God akambodaro ekuti anowana anointing yekuti kana musikana anomubikira tea anobva wano anointing, kana driver wake obva wano anointing. Hallelujah. Kana gardener wake dai Ishe vati svitso kwakadaro. But what I'm trying to show you is, as much as it was, Sauro akasvika padefiled anointing. Saka tinofanira kungwarira. Hatisi kuti tiri vanhu vekutya, but takufanira kuziva manje kuti haasi munhu wese anonamata Mwari nenzira yatinonamata nayo. Kwakutonamata kuna Mwari kuti even nyangwe vanhu vakauya mukereke munomu tinopembera kuti vanhu vauya kuna Mwari, but hatipembere takavhara maziso, nekuti vamwe vanouya kuzosvibisa. For the thief comes to rob, kill and destroy. Hallelujah. Takazvidzidziswa zvirimo mushoko raMwari, Jesu akazvitaura. Munopembera munhu auya achiti ndauya kuzotendeuka kuzobatana nemi, asi munhu ari on a mission. Takamboona vamwe vaidaro, votosvika pakupiwa zvigaro, votosvika pakuremekedzwa mukereke, but vaine mission yekusvibisa, kusvikira mweya mutsvene waMwari mukereke wati zuu. Hallelujah. Saka Dinah anonzi Dinah akasvibiswa. Hallelujah. Angambori akachena handiti ndobva asvibiswa. Zvakafanana nemunhu ari mukereke obva aita shamwari dzakaipa. Iwe uri kunamata Mwari hako, but kushamwari dzakaipa haupi, unogona kusvibiswa. Dzatonyasha dzaMwari kuti urambe uchifamba uri mutsvene,
uchipfuura nemuvanhu imomo usina kusvibiswa. Dzatongonyasha Mwari. Dai Mwari watirwira pane zvakadaro. Dai Mwari watidimbura kuma-association akaipa. Dai Mwari watibvisa kuvanhu vanokwanisa kutisvibisa. Dai Mwari wakuwadza pfungwa dzedu kuti tizive tikasangana nevanhu vanokwanisa kutisvibisa, no matter how good the language they speak. Nyange wakataura matongues akaita sei, kana wasina mweya waMwari, dai Mwari watibvisa kwavari. Ezvinezvi iDecember inoi vanhu vari kufara, tiri kuinvitwa kwakasiyana siyana. Ezvinezvi ndakaenda kune mumwe muchato wandakaenda maimanje, nekumwe kupati ndikadedzwa, nekuhousewarming, nekuchi. Ndaitotaura nyaya iyoyo futi ndofunga ndibaba chehore futi. Ndikati munoziva tasiyana nezvatati mbori. Kudhara ndaiti ndikadedzwa kumuchato ndaifara, ndosvika ndodya nyama, ndosvika ndodya makeke, ndonakidzwa nevanhu. But it's different now. Mazuva ano ndakuti ndikasvika so mweya mutsvene waMwari wakutondiudza kuti iwewe idya chicken, nyama iyi, beef iyi, halal iyi. Hallelujah. Wotosiyana nayo. Nekuti shoko raMwari rinotaura kuti hatifaniri kudya nyama dzakadeketerwa. Zviri nani kudya muriwo. Ndozvakaita vana Danieri, vakapedzisira vadya muriwo, vasiya nyama yakadeketerwa. Kusvikira vamwe vanofunga kuti vanonamata Mwari mazuva ano vakuti hatidyi nyama. Havana kunzwisisa kuti nyaya yanga iripo ndeyekuti Daniel, Shadrach, Meshach naAbednego vaisiya nyama yakadeketerwa. Havana kuti nyama yakaipa. Hallelujah. Unosvika ikoko zonzi munhu waMwari mauya, uyai mutinamatire. Kana wakapuswa mhanya manje but yes, I'm a man of God, regai ndikunamatire. Hey, ndezvekungwarira zvinhu izvi. Man of God, chibvai matinamatira, chibvai mati kuti titangise basa redu. Hey, muda kunamatira vanhu kuti vazonyatsomwa doro, vazonyatsodhakwa. Ini pakadaro endo wandagara pasi ndoti no, I'm sorry, I cannot. Hallelujah. Zvasiyana, vanhu vanogona kugumbuka zvavo. Kutyira chakaiswa naMwari pandiri chinofanira kuchengetedzwa, uchinzwisisa kuti kune defilement. Hallelujah. Hazvisi zveungoti pese pese munhu wese anguya mukereke, kune masatanista anotouya, munoziva, votojoina kereke vachitouya kuzosvibisa kereke. Kana musati mazviziva, muzive kuti pamwe it's even a blessing kuti vanhu vashoma vakatendeka vanonamata Mwari mweya nemuzvokwadi. Otherwise munoita 50,000, but pa 50,000 ipapo pamwe 20,000 vanhu vari pamission. Umwe neumwe ane wake waakatageta kuti uyu ndomusvibisa. Hallelujah. Tokudza Mwari. Shoko raMwari ndokwarada kuenda nako. Ngatingwarire even masociety atinoita nemafellowship atinoita. Hazvina kuipa kunamata Mwari. Monday to Monday ngatinamate Mwari. Shoko raMwari rinoti pray without ceasing. Rambai muchinyengetera nguva dzose. Ende chinopafadzo kusangana nevanhu vanoda kunamata Mwari. But mweya mutsvene waMwari tibatsirei tinzwisise kuti vanhu havanoda kunamata mweya nemuzvokwadi here. Because kana vasinganamate mweya nemuzvokwadi hativadi. Hallelujah. Munoziva kune munhu ari muchivi but ane mwoyo wokutendeuka. Kozoita munhu wekuti haasi akatendeuka nyangwe zvikaita sei. 40 years muri mese haatendeuki. 40 years muri mese haana utsvene hwaanowana. Dai Mwari vatirwira tisambosangana nevanhu vakadaro mukereke yaMwari. Rather tiite vashoma but vatsvene. Pane example inogara ichitaurwa yekuti munhu anobva kwamutoko akazadza gonyeti nemadomasi akaora agouya nawo kumaketi kumbari. Umwe baba vanouya havo ne1 domasi vorisa muhomwe rakatsvukirira rakanaka. Uyo ane gonyeti rake paanosvika rinenge chingonzi 1 richiraswa kusvika ese apera. No good. Hapana kana 2 cents yaunobhadharwa ipapo. Ukasatukwa nevanhu kana kurohwa unzi uruda kutiita sei. Asi ava baba vauya havo ne1 domasi muhomwe vanopa mai vakachekerera vakabika vakadya. Kereke yaMwari zviri nani tive vashoma but vakatendeka kuna Jehovha, vakadiwa naMwari, vanonamata Mwari mweya nemuzvokwadi. Pane kuti tingowanda, muri kuona macheya akawanda,
munokwana vanhu more than 500, mozara nevanhu, but vakazarwa nebhabharasi zvavo. Umwe neumwe atori neappointment yekunganga yari kutoti akabuda muchechi oendako. Umwe neumwe ane mashavi, machira akapfenyira mukati mehembe izvozvi akagarawo pacheya, madumwa nematehwe akasiyana siyana. Dai Mwari watinzvengesa pazvinhu zvakadaro. Haleluya. Handei pamberi zvedu. Verse 3. Mweya wake ukanamatira Dina, mukunda waJakobo. Akamuda musikana uyu, akataura zvakafadza mwoyo womusikana. Zvino Shekemi akataura nababa wake Hamori akati, "Mutorerei musikana uyu ave mukadzi wangu." Zvino Jakobho wakanzwa kuti wakachinya Dina mukunda wake. Vanakomana vake vakanga vari kuzvipfuwo zvake kusango. Jakobho akanyarara hake kusvikira wauye. Haleluya. Saka ndonyaya yakaitika manja. Hanzi moyo wemukomana uyu wakakarira Dina zvisingaite. Ndobva amuda zvekuti by all means necessary. Hey, ngatidzidzei kutrena moyo yedu. Munoziva pane imwe ambition yakaipa so yekuti moyo wako unosvika kuti I want this by all means necessary. Ukangoona chimwe chinhu wakuchida zvekukarira zviya zvekuti nothing should stand in the way, watoipa. That emotion is only reserved for God. It's only God that you are allowed to love to a point where nothing else matters. Ini kana mhuri yangu inotoziziva. Ndinogara ndichitovaudza kuti ndinokudai stereke, but hakuna angamire pamberi paMwari. Angava mudzimai, angava mwana, angava vabereki, angava hanzadzi, angava nin'ina, everyone knows where they stand with me. They know kuti Mwari number 1 kwandiri. Ende vanotoziva kuti kana ukaita anything chinondikanganisa basa raMwari, tatopesana. Hallelujah. Kune mwe munhu anosvika pakukarira motikari zvekuti anoita anything just to have motikari iyoyo. Umwe munhu anokarira basa. Unzwa kuti mudzimai akakarira basa kusvikira arara nabhosi kuti apiwe basa. Hallelujah. Ende mazuva ano hazvichisiri kuvadzimai chete, nevarumewo dziri kunyaya dzatakunzwa. Kunzi murume anonzi ndorara newe kuti uwane basa. Hallelujah. Kukarira mari to a point yekuti chero ndaiwana ndotoita anything, hakuchisina boundary, hakuchisina chinonzi achiitike kana kuti achisvikike. Kukarira imba, kukarira business, kusvikira wachekeresa munhu. Hallelujah. Ndiwo mweya werape iwowo, wokuti unenge wakarira munhu kuti nyangwe zvikaita sei, nyangwe asina kubvuma, nyangwe ikaita sei. Hey, tichaita vana youth ministry vanoda kudzidziswa zvinhu zvakadai so. Mwana wemuyouth anokarira mumwe to a point yekuti anosvika pakuti nyangwe ndisina kumuroora hazvina basa. Wakukanganwa kuti shoko raMwari rinoti chii? Ndozvakaita mukomana uyu. Munhu ngaadzidze kuzvidzora. Nyangwe ukada chinhu chakaita sei, ziva kuti kune malimits. Ende ngapasave nechinhu chekuti unochida kusvikira papoint yekutadzira Mwari, o papoint yekutyora murawo waMwari. Hallelujah. Hanzi akataura naye ndobva apedzisira amuchinya, asi Jakobho wakaramba anyerere. Zvinoreva here kuti Jakobho haana kutsamwa? Zvinoreva here kuti Jakobho haana kurwadziwa? But Jakobho akanyarara zvake. Hallelujah. Kune vamwe vanhu vari kutadzira Mwari right now, vachitadzira Mwari asi Mwari vakanyarara zvavo. Vanofunga kuti nyaya yarova, but Mwari ari kuona.
Hallelujah. You are ill-treating someone, and God is not doing anything about it. You are cheating someone, and God is not doing anything about it. And uri kufunga kuti nekuti Mwari vakanyarara, havana kuzviona, hazvina kuvarwadza, hazvina kuvagumbura. Hey, kuchava nezuva rekuti Mwari vachazouya kuzogadzirisa nyaya iyoyo. Dai zvaibvira munhu atopfugama akati Mwari ndiregererei, ndinzwirei ngoni kudarika kwangu. Hallelujah. Handei pamberi. Verse 6-9. Verse 6. Hamori baba wa Shekemu. Yes. Wakaenda kuna Jakobo kundotaurirana naye. Wakati vachinzwa izvozvo, vanakomana vaJakobo vakauya vachibva kuSamu. Yes. Zvino varume ava vakanga vane shuku kwazvo. Yes. Vakatsamwa zvikuru nokuti vakanga aita chinhu chakaipa kwazvo pakati pavaIsraeri kuti avate nomukunda waJakobo. Chinhu icho chakanga chisingafanirwi kuitwa. Zvino Hamori akataurirana navo akati, mweya womwanakomana wangu Shekemu unoshuva mukunda wenyu. Domupai henyu iye ave mukadzi wake. Wananai henyu nesu, tipei mukunda wenyu, mugotora wakunda wenyu. Hallelujah. Saka muri kuona Hamori zvaanga akutaura manje. Hamori akutaura on behalf of mwana wake Shekemu kuti hey, muri kuona here mweya wemwana wangu unorwarira mwana wenyu, kotitendereiwo. Hallelujah. Titendereiwo kani tiwane mukunda wenyu. Imimi kana muchida henyu munogona kuzowanawo mukunda wenyu. Hey, munoziva Dhiabhorosi anouya achinyengerera. Dhiabhorosi anouya achinyengerera. Ende Dhiabhorosi anoti tibvumireiwo kani nemadhimoni ake. Kune zvimwe zvinhu zvausingafaniri kuita, zvokuti ukangozigona kuzviita, tinogona kukupozva tiinazvo. Hallelujah. Handiti kung'anga ndo nyaya inoitika. Idefilement kai. Unoenda kung'anga handiti watosvibiswa, but wabvuma kuita bow down kuna Dhiabhorosi, sonzi hatinozokupa zvatiinazvo. Hallelujah. Amai vemudzimu wodzova wotaura zvakati wotozoona business wakupromotwa kubasa, zvinhu zvaakufamba, zvinhu zvaakuita sei, wawirirana naHamori. Hallelujah. Maakurodzana naHamori. Asi Mwari akambovaudza kuti hey, inini ndoda kukuitai rudzi rutsvene. Ko ndakakubvisireiko nhai Abrahamu kuhama dzako ndichiti uende kwako wega? Hakusi here kuti ndaikubvisira kuti iwewe ugova rudzi rutsvene? Ko Hamori zvaakusvika pamba paJakobho akukumbira kurodzana. Saka takabvirei kumba kwaTera. Hallelujah. Nekuti kana Jakobho akubvuma kurodzana naHarani, anonzi Haroni, Hamori, sorry, takabvirei kumba kwaTera. Hallelujah. Hey, handei pamberi. Verse 10. Garai henyu nesu, nyika ichava pamberi penyu. Garaimo, mushambadzire, muzviunganidziremo pfuma. Hallelujah. Asi izvo zvinotaura Dhiabhorosi here. Garai henyu munyika, muchaita makore munyika muno. Vamwe vanobva vatoenda kunoromba hanzi unoda kuwedzera makore. Garai ende muchaita pfuma. Mubva magara henyu munyika muno, tandavarai zvenyu. Apa mune makanzi pano haisi nyika yedu, haisi musha wedu, takangodzikira matende tiri panzira. Hallelujah. Asi Hamori anoti no, don't worry, it's okay, we have enough here we can give you. Sezvaakaita vana Ishe Jesu Kristu, akatanga kumuratidza nyika dzose, akatanga kumuratidza vanhu vachikama mukaka, akatanga kumuratidza vanhu vachirima, vanhu vachiita mining. Saka zvese izvi ndinokupa izvi. Hallelujah.
Praise the Lord. Hamori anofana kungwarirwa. Because hamori anotanga kutaura kuti no, ngatiwiriranei. It's okay, tinogona kuita fellowship. And tikaita fellowship ka, isusu zvine zvatinazvo zvatinokuunzirai. Hallelujah. Tinokuunziraiwo zvatinazvo. Your life will become so much better. Things will be so much easier. Zvinenge zviri kukuomerai kudai so. Unenge wango muchechetere. Zveshuwa kubuild a ministry kwakaoma naika. It's not an easy thing. Hey, each day panouya munhu munyowani, munoona kuti it's difficult. Asi mumwe munhu anouya achiti ndokunzirai kana 4 or 5 mabranch ane vanhu 400 each. Just like that. Very easy, handiti? Tinofana kungwarira hamori. Kana zvabva kuna Mwari tinozvikudza. Asi zvinoda kunamatirwa. Mweya mutsvene waMwari. Isi takataura kuti kereke yaMwari inotungamirwa nemweya mutsvene waMwari. I told this couple. I told them. Ndikati kana mataura neni muchifunga kuti ndini muridzi wechechi. I have said news for you. Handisiri muridzi wechechi. Ini ndinototi kereke yaMwari inotungamirwa nemweya waMwari. Saka zvamuri kutaura zvese ndazvinzwa, hakusi kuti handina kuzvinzwa. Ndazvinzwa. Bandofana kutodzokera kumuridzi. Kana muridzi akati no, very sorry. Handichazotya zvisho zvenyu. Ndichatouya nekuudzai kuti very sorry. Kana muridzi akabvuma, then it's okay. And don't ever think it's up to me. It's not about what I want. Hallelujah. Once ndatanga kuita zvandinoda inini, ndatobuda mugwara rake. So nyangwe ndikakufarirai zvakaita sei, I have to go back kumuridzi. Kana tichiti the anointed church of God, it's anointed by the Holy Spirit of God. And the Holy Spirit of God leads the church. Iye Jesu Kristu ndiye mtungamiri wekereke. Indiye ndingoita basa rake chete. So such decisions I cannot make by myself. Takutombonamata. Tonzwa kuti vanoti kudii. Asi kana mati henyu mimi muri kuti vana venyu vauye kuSunday school, sekutendeuka kunoita vanhu vachiuya kuzono, it's okay. Hatina munhu watinoti hatidi. Kana mimi mati muda kuuya kuzogara kumubhenji muchinzwa vhangeri, kuti ngarambe kuti munzwe vhangeri, zvichida pamwe muchatotendeukawo ndobva waseka. Hallelujah. Ndikati mukarinzwa vhangeri ratinoparidza mukarifarira mukatendeuka, tinozvigamuchira. Kune vamwe vakatouya vaitungamirawo masangano avaitungamira, asi vakatouya vakatendeukawo futi. Hallelujah. Saka kana mukada kuita saivavo, tinokudza Mwari. Asi musafunga kuti muchazouya mutaura kuti tinotungamira Gauteng region, tinotungamira machechi mangani, tinoita tatangouya tobva tatopfugama toti maiwe tatsikwa neprovince, tobva takupai mazicheya makurukuru. Kuno kumacheya makurukuru hakuna, kana ina nditori nozicheya ziguruguru. Hallelujah. Tinoteedzera zvinenge zvataura mweya mutsvene waMwari. Ndikatovaudza ndikati munoziva kuti mharidzo dzatinoparidza panapa, ndikanyimwa mharidzo handiparidze. Kana Mwari akati nhasi tichaparidzirwa nanhingi, ndinongoita izvozvo. Ende dai Mwari vatibatsira tirambe tiri mugwara iro, because we are 100% subject, we submit to the Holy Spirit. Mwari ngavatinzwire tsitsi kana paine any moment that we ever did anything chisina kutungamirwa nemweya mutsvene waMwari. But tinoedza misi yose. Hallelujah. Saka Hamori ndobva aedza kunyengerera akati nyika inoi izere nepfuma. Hanzi ndinokuunganidzirai pfuma. Ndo zvinoita Hamori, handiti? Problem yemunhu anokara pfuma, ndosaka zvichinzi munhu anonamata Mwari hafani kukara pfuma. If you want to see, a lot of people are blindsided nenyaya yepfuma. Kurasika kwevanhu vazhinji, munhu anogona kunge akatotendeka achida Mwari zveshuwa, but nyaya yekukara pfuma iyi, once pangoita pfuma chete, problem. Now kana munhu akakara pfuma anotaiwa, Hamori uya kune vana vako, nditori nevamwe vana vasikana futi, zvichida iye wani chete, ndine vamwe, uya muroore. Hey, kana vana vedu vakura,
pamayouth apa pachada kudzidziswa vana zveshowa. Nyaya dzekuroorana idzi hadzisi dziri simple. Anouya neBenz, Mercedes Benz. Kana ndiri kuti Mercedes Benz ndiri kutaura any car yakanaka. Munhu ane mari togofara kuti mwana akuroorwa. But kwaari kuenda mwana uku hatizivi kuti kwakamira sei. Tozopedzisira takufa nemafasting prayer futi, nema all night prayer ekurwisana nemweya yakaipa yemadzinza ikoko. Kana ivheniwo mwana wedu mukomana tofanira kunyamatira zvinhu zvakadaro, kuti vanakomana vedu kana vakuti vakunoroora vasangonoroora chete, because unonoroora somewhere. Tezvara vacho vachitotaura kuti kunamata handitozivi zvekunamata. Maybe vanoti handizivi zvekunamata vatori nani. Kune vamwe vekuti vanenge vakatopfeka kola achinzi bishop kana achinzi man of God, but vachibata-bata. Hallelujah. Oroora mwana akadedicatwa kuchikwambo, atori mukadzi wechikwambo, murungoona kuita slay queen, mopembera. Inonetsa mangwana. Ndine mumwe murume wandinorespekta stereki, anga ari mufundisi tiri vana vadiki. Hallelujah. Handingataure zvizhinji, vamwe venyu vanomuziva saka vanogona kubva vazoziva kuti ndiani. Akauya akandikumbira munyengetero, akati ndinokumbira undinamatire. Akatanga kunditsanangurira upenyu hwaakararama nemudzimai waakaroora, kuti kune vanhu vanorarama upenyu hwekuti mudzimai wako wawakaroora kuti umubate unotofanira kutotanga wakumbira, nekuti ane varidzi. Hallelujah. But uchimuona akapfeka costume hauzizive zvinhu zvakadaro izvozvo. Uchimuona akasunga dhuku hauzizive zvinhu zvakadaro izvozvo. Unongoona akachena nzara dzakagadzirwa woti ndazviwanira. Masvika mumba anokudzvovera nebhesi rakapfuura rako, achikudza kuti haasi mukadzi wako unoyu. Unototanga kutokumbira permission kwandiri. Zvinhu zvandiri kutaura hasi zvemafirimu izvi, haisi fiction. Ndiri kutaura zvinhu zvinonyatsoitika. Alright, handei mberi neshoko raMwari. Verse 11. Ipapo Shekemu akati kuna baba wake nokuhanzvadzi dzake, ndiwane hangu nyasha kwamuri, zvamunoreva kwandiri ndichakupai. Kumbira henyu kwandiri rooro huru nechipo chikuru, zvamunoreva kwandiri ndichakupai. Asi ndipei musikana ave mukadzi wangu. Hallelujah. Hey, Shekemu anoti no, don't worry. Tell me zviri pamwoyo penyu. Tell me what you want, I will give you. Hallelujah. Is it a big car? Is it a big house? Is it a thriving business? What do you want? Imbiri here. Do you want fame and popularity? Reva hakuroro yaunoda ndinokupa. But koga ndipe mwanasikana. Hallelujah. Amen. Hey, on the surface it seems like a very simple issue. Ako zvakaipei, handatouya kuzorora, ngatimubvumidze karoore mwana wedu. But zvakuda kunzwisisa kuti kumberi kunei. Kune vamwe vanhu, ndakataura nehanzvadzi yangu rimwe zuva. I come from a very large family. Takazvarwa, there is 9 of us. Hallelujah. I have 5 sisters and I have 3 brothers. Inini brother wechi4 tobva taita 9. So nyaya dzakadai so dzinotaurika manje, dzekuti vamwe vasikana vanenge vakufunga kuti mazuva angu ati fambei, handisati ndaroorwa. Hallelujah. Vakandibatsirawo ndikatsanangura zvinhu zvakadai. Ndikati shamwari, unofanira kunzwisisa kuti mukadzi wese akasikwa achinzi acharoorwa. Handiti ndozviri kukupa pressure izvozvo, kuti makore anenge atifambei, vanhu vanozoti kose usina kuroorwa. But unoziva here kuti kusaroorwa kunenge kutori nani?
pane kuroorwa nemunhu asiriye. Hallelujah. Because tinopembera kamusi wemuchato isi todzokera kudzimba dzedu. Zvaunosara uchisangana nazvo izvozvo unenge wawega. Zvimwe zvacho unotozonyara kudzoka kwatiri kuzotiudza futi kuti very sorry makauya kuzopembera muchato, but hey, handina zororo. Vamwe vari kukaviwa sekukava kunoita bhora. These are realities. I know kwatiri zvinoita kunge zvinhu zvisiri possible. Hallelujah. Dzimwe nyaya dzatinonzwa uku kunzi munhu anongorohwa. Hallelujah. Wanditarisirei? Katarisiro kawandiita ikakaka wandidherera. Hallelujah. But vanhu vakaita muchato vakapembera vakapfeka masutu. Hallelujah. Tikadya makeke, avamwe makeke tinodya hatiregi. But kuzozvitaura manje kuti aiwa makapembera muchato paya paya, but hey, handina rugare, ndakuridemba zuva iroro. Umwe anotopedzisira kutoti zuva iroro ndatorivenga. Hallelujah. Uchisvika first day mumba imomo utonzi iyi rumi haipindwei, saka nyangwe zvikaita sei haupinde murumu munomu. Kosei iwe ndozvepano. Mumwe mudzimai aitaura kuti hanzi musi wandakaroorwa ndakangopiwa plate ndikanzi nhonga mari. Ndeyei mari? Chingonhonga, unotenga chaunoda. Sure, kana nyange ukatenga switi kana chingotora mari iyoyo unonono. Ndobva aenda, ndobva anotenga. Kubvira paakangonhonga mari iyoyo, every night chikwambo chiri kuya kwaari kumita mudzimai. These things people don't know of, and they just go into marriage without thinking, without knowing. Kereke yaMwari inofanira kuparidza zvinhu zvakadaro. Zvikasaparidzwa zvichazozikanwa nani? Ende kana zvazoitika kumunhu hazvitaurike, kuti munhu azouya kuzotaura kuti hama dzangu ndiri munhamo. So zvinofanira kuparidzwa kuti vana vedu vanzvengeswe kuzvinhu zvakadaro, kuti kana zvaakuitika zviitike kunze, zvisaitike kuvana vedu. Hallelujah. Tunzwa mweya waMwari uri kutaura kuti vane vana vauda kuroora, namatirai vana venyu. Pray for the people they are going to get married to. Pray for the people they are going to marry. Hasi zvinhu zvekuzomirira vanhu vakunetsana mudzimba, vakurambana, vakuitirana gumbomba gumbo kunze, mozotanga kuda kuti ngatiite fasting prayer. Umwe ane chigumba anenge achitaura kuti fasting prayer yekuita sei. Hamusi kuona mwana wenyu zvaari kundiitira. Ndezvekunamatirai zvino izvi. Hallelujah. Start praying for your children. Start praying for the people they are going to get married to. Start praying for their families. Hey, nyaya yakaoma iyi. Musikana anogona anga achitonamata Mwari akatendeka kuvabereki vake. Umwe anenge aina nasekuru nambuya vane zvinhu zvavo, but kuzvinhu zvavo vakatotaura kuti kamuzukuru aka ndakafarira, ndoka ndichasiyira zvinhu zvangu. Kamuzukuru akasi kuzviziva. Ndine mumwe wandaita counseling about a month ago. Mweya mutsvene waMwari ukandiratidza nyaya yeupenyu hwake, kuti mukomana uyu sekuru wake vanga ine zvinhu zvavo, saka sekuru wakaenda kunotaura kuti musi wandinofa zvinhu zvangu zvichaenda kumuzukuru. Kamuzukuru akasi kuzviziva. Kamuzukuru kari kutongodawo kunamata Mwari. Hallelujah. Iwe unoroorwa nemunhu akadaro, unochiona. Hallelujah. Or maybe anobva aita ari musikana, mbuya vane uroyi hwavo, vakapikira kuti uroyi hwangu uchaenda kumuzukuru. Unoroora mwanasikana iye, pakutozoda kusimba kunamata Mwari. And those are the things that can be avoided now by minamato, by maridzo, by kuteerera maridzo dzakadai so. Ndopa unozonzwa vanhu vakutaura kuti musaroore kumaFilistia kana kuti musaroorwe kumaFilistia. Haisi nyaya yekuvakira empire yemuchechi. Inyaya idzodzo dzinenge dzichinzvengwa idzodzo. Hallelujah. Handei kumberi.
13. Ipapo vana vaJakobho vakapindura Shekemu naHamori baba nokunyengera, vakataura nokuti vakanga achinya hanzvadzi yavo Dina. Vakati kwavari, hatingagoni kuita chinhu ichi kuti tipe munhu usina kudzingiswa hanzvadzi yedu. Yes. Nokuti izvezvo zvingatinyadza. Yes. Tingatenderane koga kana mukaita chinhu ichi kuti muve nesu murume mumwe nemumwe uri kwamuri adzingiswe. Ipapo isu tichakupai vakunda wenyu, nesuwo tichatora vakunda wenyu, tigare nemi tive savanhu vamwe. Kana musingateereri kuti mudzingiswe, tichatora mukunda wedu tikabva. Tichatora mukunda wedu tikabva. Haleluya. Saka vakuudzwa manje vana Shekemu kuti vana Shekemu, muchitoona tichifamba kudai so takasiyana, takapfeka hembe hamungazvioni. Haleluya. Dai tatisina kupfeka hembe mungadai maona kuti isusu takadzingiswa imi hamuna. Haleluya. Sekufamba kwatinoita panyika panapa, vanhu havaone musiyano between us navo. Haleluya. Isi takadzingiswa pamwoyo, ivo havana. Vanoti tiri machechi, havaone difference between machechi avo nemachechi edu, nekuti isi machechi edu ndeye vanhu vakadzingiswa pamwoyo. Haleluya. Ivo havana kudzingiswa. Asi kana tichifamba, Shekemu akafamba pasaidhi naJudha kana naLevhi kana naSimeoni kana naGadhi kana naRubheni, zvinongoita kunge wakafanana. Zvikanzi manje nyaya iripo panapa shamwari, haungakwanise kuwana mwanasikana wedu, unofanira kutofanana nesu. Hey, whatever church you belong to, the Holy Spirit of God will never be part of you kana usina kudzingiswa pamwoyo. Ndakaitaura nyaya, hey, takaita a very long discussion. Ndikatanga kuvatsanangurira, ndikati munoziva kuti imimi mumachechi menyu imimi munoti munhu achitendeuka, first day munhu achitendeuka ubvanzi, do you want to receive the Holy Spirit? Hatiite zvinhu zvakadaro isusu, ende hatingabatani nezvinhu zvakadaro. Muchinyebera vanhu kuti munhu atendeuka ubvanzi you are now born again. Hatiite zvinhu zvakadaro. Tinotonzwisisa musiyano wacho. Hamuparidze sanctification kaimimi. Utsvene hamuuparidze. Chamunongoda chete kutendeka kwokuti munhu akauya kuchechi akachena zvaringana. Pakati pewiki apa anogona kuita zvaanoita. Chero mari yabviswa muchechi, munhu akabvisa mari muchechi chete akakwana. Hey, takaita long time. That day we came in the morning, takazobva panapa usiku. Ndichirayira futi murume uyu, ndikatsanangura ndikati, munoziva kuti kumachechi uku kune problem yekuti munhu akabvisa mari muchechi are exempt. He can operate with impunity. Haachakwanise kurayirwa munhu akadaro, because abvisa mari yake muchechi. Kana vatungamiri wechechi vakutosvika kumutsiura, because mari iyoyo haichazouye. Munhu anopedzera ane pawo yekutaura kuti aiwa mari yakati yaya ndakufara nayo yaya. Ko munongazviite sei muri kudya mari yake? Kereke yaMwari inofanira kudzidza kumira, kuziva kuti kana iri mari tichaona mari kuna Mwari. God will provide. If people want to give money to the church of God, they will give money to the church of God, but without conditions. We started this ministry tichiti tichatarisa kuna Mwari. God will provide. And look where God has brought us. Has God not been providing? Mweya wekuti munhu anoti akaisa mari yake ozoda kuteera kuti aiwa saka dai machinja pakati, aiwa paipai dai padai so, dai padai so. No, mari dzinofanira kupiwa nhingi. Sei nhingi achiparidza, aiwa no, nhingi haachigaro chachiya. No, I don't think nhingi. Hey, the church of God is not a business. The church of God is not a political party. Political party ndio inoitwa zvemalobbyist, zokuti vanouya kuzoita lobby weisa mari yavo. Kana vaisa mari yavo zotaura kuti policy yakati ichinjei, aiwa paipai pamunoti chakati chiregerai kudaro, chichinjai pakati.
kereke yaMwari tinotya Mwari, tinoti Mwari vaite kuda kwavo. Kana vanhu vada kupa kuna Mwari, vanopa kuna Mwari tovanamatirira kuti varopafadzwe, but vazive kuti vari kupa kuna Mwari. Hallelujah. Hey, ndiri kutodzidziswa something new ipapapo. I've never done this before, but ndakutoona futi kuti pane problem futi yekuti munhu anoti kana akaisa mari otanga kuzoti saka pamari yatakabhadhara iya takazovaka mabuilding mangani. I think ndosaka takatanga mweya mutsvene waMwari ukati musagamuchire mari kuvanhu. And you remember, we went for a very long time. Hatina ma-offering mu Church of God, hatina ma-tithe, hatina chi. Vanhu ngavangowana utsvene chete. It's only maybe about a week ago pandakatanga kutaura kuti vanoda kubhadhara mari kuisa muaccount, this is the bank account yechurch. Mundiregerero baba chakombera, ndakakanganwa ndaiti ndichakupai bank account, ndiri kudrive. Ndobva ndavarayirwa ndiri kudrive. By the time I got there, ndandatokanganwa kutumira bank account. Hallelujah. It is better vanhu vangouya muchechi kuzonzwa shoko chete vodzokera kumba. Vanhu vangouya muchechi vonzwa shoko vowana utsvene. Iye kuda kumhanyira kumari inonetsa, because vanhu vanotanga kutarisa kuti saka vanhu abvisa mari kupfuura mumwe ndeupi? Inini ndafanira kubvisa mari kupfuura. Takutopinda muchivi chepride futi chekuda kuti mandionere kuti ndabvisa mari ko mari yangu haina kuanaunswa wani kwai ndakabvisa mari yakati. Muri kuziva here kuti ndini ndakatenga dhori yari nyowani, ndini ndakabhadhara. Vanhu vakutobuda futi mukunamata Mwari. Iyo itori nani wese vanhu votozosvika pakuda kumaneja maaffairs emuchechi kuti saka dziri kumbofambiswa sei mari idzi, zvazoita sei, zvazoita. Kana inini wacho futi ndiri padanger, because as the money multiplies and increases yakukwanisa kushandiswa handiti. Inini manje ndofanira kuita chityiso chekunzwisa kuti mari haisi yangu ndeyaMwari kai. Ndaitaura namai Mangozho the other day, ndikati munoziva kana tisina petro tichienda kuchechi, ndinopota ndichitora mari yekuchechi ndichiisa petro. But pane nyaya iri kundinetsa yekuti ndinofunga kuti inini, how much of this fuel are we using to go to church and come back? Ko imwe iya. Because remember, mari yatinodira mupetro ikai haisi direct kuti tinongoenda kuchechi tichidzoka yobva yakwanirana. Muri kuzvinzwisisa? Kune imwe inopfuurira handiti? Koya ndinozoshandisa ndakuenda kunotora vana kuchikoro, koya ndinoendesa mumagrosi, handiti netadira tichiti tiri kushandisa mari yekereke, tiri kuenda kuchechi handiti? Ko ipapo pachaitwa sei? Muri kuona kuti nyaya dzemari idzi dzinotounza zvinhu zvakawanda. Alright, ngatiti tiri kutora mari yekereke toti ndoda kushandisa kuita airtime. Pakamboita time yekuti ndandisingabatike because ndandisina airtime, ndandisina data handiti. Toti alright, tiri kutora maaccount yechechi kuti tiise airtime nedata kuti vanhu pavanofona ndikwanise kutaura navo. How sure are we kuti iyoyo ichakwanirana nemaconversation echechi? How sure are we kuti airtime iyoyo ichashanda mari yechechi chete? I mean kutaura zvinhu zvechechi chete, kana kuti data racho richashanda zvinhu zvechechi chete? Ko panozopfuurira munin'ina wangu ndozwa kuti wakadiwa swera sei? Muri kuona macomplication acho? Zvinhu zvinoda kunamatirwa zvese izvozvo, because chatinotsvaga isusu kutendeka kuna Mwari handiti? Zvofanira kutaurwa. Hazvitaurike mumachechi zvinhu zvakadai izvozvo, hazvitaurike. But nyaya iripo ndeyekuti tinoda kuenda kudenga. Inini ndinoda kuenda kudenga. Tinoda kuti mweya waMwari usatisiye panapa. Saka zvinhu zvatinoita zvese tinofanira kuita zvinhu zvatinoziva kuti tiri kuita nechityiso. Uyo anopa ape nechityiso chekuziva kuti ndiri kupa kuna Mwari.
uyo anoshandisa agoshandisawo futi aine chityiso. Because ndakaona futi pana ana men of God vanoita bully. Kana uchibvisa mari usavhunze uri kuisa kuna Mwari. What I do ndezvangu naMwari wangu. But iye haakushaya chityiso manje. Maria yakunotenga doro, yakunotenga fodya, yakunoenda kumagirlfriends, yakunoenda chichi. Tinozviona munyika. Hallelujah. Kusikira zvakutonzi vane mari ava, hanti vane chechi. Vane chechi yavo, haone motikari dzavanofamba nadzo. Haone, but vakukanganwa kuti mari dziya dziri mari dzevanhu. Hallelujah. Dai Mwari vatiregerera, vatinzwira ngoni. Takwanisa kuva nechityiso chekutya Mwari. When we give to God out of love. Tisina chigumbu. And when we use mari yechechi, tishandise nechityiso futi. Tichiziva kuti ndeya Mwari haisi yedu. Having access to the account yekereke doesn't mean you should abuse it. Ndofana kutogara ndichizviudza izvozvo. Ndofana kutogara ndichizviudza izvozvo. Hallelujah. Tine tuma 200 kwedu. Kupachazouya mamiliyoni tichaita sei? Ndopamunozonzwa kunzi men of God vakatenga farm, men of God vakatenga Rolls Royce, men of God vakatenga private jet, men of God vakatenga chakati. Ndokwazvinobva ikoko. Zvinofana kutaurwa zvinhu izvi. Muchitondinyengeterera kuti Mwari ivai nawo baba. Vasazopindwa nemweya yokuti abuse. Vasazopindwa nemweya yokuti take advantage. Vasazopindwa nemweya yokuti ndine access ndinokwanisa kungoswipe. Mutondinamatirawo. Hallelujah. Handei kumberi. Mashoko awo akafadza Hamori naShekemu mwanakomana waHamori. Harina kunonoka kuita chinhu icho, nokuti wakanga achifarira mukunda waJakobho, naiye wakanga achikudzwa kupfuura wose veimba yose yababa wake. Zvino Hamori naShekemu mwanakomana wake vakauya kusuo reguta ravo, vakataurirana navanhu veguta ravo vakati, vanhu ava vano rugare nesu, naizvozvo ngavagare havo munyika ino. Vashambadziremo. Kuti tarirai nyika inovaringana. Ngatitore vakunda wavo vave vakadzi vedu, nesu tivape vakunda vedu. Hallelujah. Muri kuona pari kunzi vakunda ka hapana kunzi one, handiti? Kuratidza kuti anga ari more than one. Zvanambotaura zviya. So nyaya iripo ndeyekuti isusu tiri kuuya neshoko raMwari. Kana ichinzi kereke yaMwari ndeye vanhu vakadzingiswa pamwoyo. Kudzingiswa pamwoyo ndiwo kuberekwa kutsva. Kune vasiri kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. You cannot say you are in the church of God usina kuberekwa kutsva. Even if you are part of this organization, even if you come to church every day, kereke yaMwari nevafundisi vatichazoita munomu, munofana kuparidzira vanhu kuti sitting here and being part of this organization doesn't mean you are in the church of God. You only become part of the church of God if you are born again. If you are not born again, don't count yourself as part of the church of God. Zvinoita kunge ndiri kuita utsinye, zvinoita kunge ndiri kuita rafu, but ndicho chokwadi chaicho. Usazitore kunge uri mukereke yaMwari kana usina kuberekwa kutsva. Kana usati waberekwa kutsva unofana kutotsvaga kuberekwa kutsva, wotochema kuna Mwari. Because the church of God is a spiritual thing, it's not a physical thing. Ndokuri kurasika vanhu ikoko. Vanhu vari kupinda mu-physical organization, vopfeka ma-uniform, vopfeka ma-regalia, vozivana kunzi kuna baba nhingi kuna mai nhingi, but kumatenga havazikanwi. Munhu anosvika pakugadzwa kuitwa mufundisi agoremekedzwa pano pasi,
but kumatenga haazikanwi. Why am I saying that? Kwa hamuzive here kuti Ishe Jesu Kristu akazoti ndichavati endai kwamaita mabasa enyu handikuzivei. Zviri kureva kuti appointment iyi yaitwa pano panyika, but kudenga haina kuitwa. Hey, kune maappointment anoitwa panyika kudenga asingazikanwi. Zvokuti kudenga vanotorohwa nehana kuti uri bishop, isati zvizive izvo. Uri pastor, isati zvizive izvo. Wakagadzwa rini? Nani? Ndezvepano panyika. It's okay, itai zvenyu ikoko. Kune maappointment ekuti pasi nekudenga. Hallelujah. Kozotoa futi kune maappointment anoitwa kudenga. Pano pasi pamwe vanhu vanogona kuregera kugamuchira, but kumatenga yatoappointwa. Zvinoda kunzwisisa izvozvo. Saka vakanzi imimi kana muchida kuwanana nevana vedu, kana muchida vanasikana vedu, mutofanira kudzingiswa. Hallelujah. Hamungawani mweya mutsvene waMwari kana musina kudzingiswa. Mutofanira kudzingiswa. Ndiro vhangeri racharamba tichiparidza iroro. Anyone who wants to join the Church of God, this is what we're going to tell them. Munofanira kuberekwa kutsva. Munofanira kutsvaga utsvene. Munofanira kuombekwa nemasimba emweya mutsvene. Asi mweya mutsvene uyu haungauye kwamuri kana musina kuberekwa kutsva. Munofanira kudzingiswa mumwoyo. Hakuna fellowship yatichaita kana musina kugamuchira shoko raMwari iro. We will only fellowship with people who understand that you have to be born again, that you have to be sanctified, that you have to be baptized by the Holy Spirit of God. Otherwise tingapedzera takungosangana nevanhu vese vana maichaza vakauya tongoti uyai pindai munomu, vekumasowe vakabva kukrawa kwavo ongouya tongoti ngatisanganei tese tinonamata Mwari. Mabaptist akauya tongoti hey uyai, masaravishoni akauya tongoti uyai, vanhu vakasiyana siyana. Tine vamwe akambotikumbira kuti isi tinovhara kuchechi kwedu maKrismas, kana tikavhara kuchechi kwedu munotitendera here timbouya ikoko. Hey, nyaya haisi yekungoti tingosangana kungowedzera manumbers. This is not about just adding numbers and adding numbers. Totanga kutora mavideo nemapicture akanaka kubuda pamasocial media takazadza chechi inoi. Nyaya ndeyekuenda kudenga iyi. Nyaya ndeyeutsvene iyi. Munhu akarohwa nebhazi achibuda pagedhi apa anoendepi? That's what we are here for. Alright, ngatimanyei. Verse 22. Asi vanhu ava vachatenderana nesu, kugara nesu, nokuita savanhu vamwe nesu. Koga kana tichiita chinhu ichi kuti varume vose kwatiri vadzingiswe sezvavakadzingiswa ivo. Ko mombe dzavo nepfuma yavo nezvipfuwo zvavo zvose hazvichavi zvedu here? Ngatitenderane navo, koga vagogara nesu. Zvino vose vaikuda pasuo reguta rake vakateerera mhori naShekemu mwanakomana wake. Ipapo varume vose vakadzingiswa, vose vaikuda pasuo reguta rake. Zvino pazuva retatu vachiri pakurwadziwa, vanakomana vaviri vaJakobo, Simeoni naRevhi, hanzvadzi dzaDhina, vakatora mumwe nomumwe munondo wake vakapinda muguta, vanhu vasingarindiri, vakauraya varume vose. Hallelujah. Praise the Lord. Saka vanakomana vaJakobo vangaine musikanzwa, vakati kwavari kana muchida hanzvadzi yedu munofanira kudzingiswa. Hallelujah. Varume vakadzingiswa paya paya, vachiri kupora vasati vakukwanisa kumuvha. Handiti iyo ndokutora munondo manje. Simeoni naLevhi, Livai naSimeoni vakapinda guta rese vachiura apa hapana ari kugona kana kusumuka. Hallelujah. Praise the Lord. Saka isusu manje takatumwa neshoko raMwari, the two witnesses, Simeon and Levi. Hallelujah. Kana munhu adzingiswa akagara pasi, haachisina mwoyo wenharo, haachakwanisa kurwisana nezvatinotaura, tinouya nemunondo. Simeon naLevi, Simeon naLevi, Simeon naLevi
Simeon na Levi chirikura munhu achifa kuzvivi. Kwandi shoko raMwari rakati iwewe kana uchida kuteera Jesu unofanira kutanga wafa here. Shoko raMwari harina kutaura here. You need to die to self. Kuchirungu anobva kuti die unto yourself. Haukwanisi kuteera Jesu kana usina kufa iwe. Kwanditi ndinokudza mweya mutsvene waMwari. Tichava nebaptism. Mweya mutsvene waMwari uri kuchatitaurira kuti rini. Baptism zvainoita manje iri kupupura nekuparidza kuti munhu wakare afa ari kuvigwa, munhu mutsva ari kuita resurrected naIshe Jesu Kristu. Haleluya. Kana ukaona munhu aine pride nekuzvikudza haasati afa. Haleluya. Kana ukaona munhu achiti handinzwarwo haasati afa. Munhu afa anongoti zvakaringana. Ko ucharwirei iwe wakafa? Haleluya. Ndo panonzi paya handisiri ini ndinorarama, ndi Jesu anorarama. Nekuti ini ndafa kaini. Ko ruchiva rwauchiri kundikunda sei? Ini ndakafa. Haleluya. Last ichawana simba sei kana ini ndakafa? Maambition angu anogozowana simba sei kana ini ndakafa? Ndo zvinotadza kunzwisisa vanhu. Mukaona vanhu vachiita politics muchechi vanenge vasina kufa. Haleluya. Because kana munhu afa hakuchisina zviya zvekuti ndinomuuraya chete kana akatora chigaro changu. Kana ndinomuuraya. Unenge usina kufa. Uyo akafa anenge azorora muna Kristu. Haleluya. Wazorora muna Kristu waungoti Ishe zvamada. Dai tisina kufa, imunofunga tine offer yandandiri kutaura yatakaitirwa musi weThursday. Tingadai takaita sei? Ngodembe tozara more than 400 people right now. Tautoti unzai tipe vanhu zvipo bvisai matithes, bvisai maoffering. Haleluya. Wobva kuti 1000 400 takutopindira motikari brand new. Haleluya. Each service. Handi ndo zvinoitwa mumachechi. Mufundisi obva ati imba nyowani, obva ati motikari nyowani, obva ati chichi. Haleluya. Kwakwanziwo takuita mapledge, takuita maprogram yakati mari dzichiwanda. But we are not here to look for money. Daniel akataura. Makaona takanyora pai pa-invite nechiposta chatikaita even chinhingiri chatichaitisa chekereke yaMwari. Vanodzora vazhinji mukururama. That is my mandate. Vanodzora vazhinji mukururama. That is my mandate. Handipo kuuya kuzounganidza mari. Kana Ishe akazondiropafadza nemari ndinokudza Mwari. But that is not what I'm after. If I was after that, ndingadai ndakadzokera kuchikoro. Takawedzera madegree. Todzokera kucorporate. Tonoita mabasa. Haleluya. Takamboitawo mafinance, ma-CEO nema-CFO, tikamboita ma-finance manager, tikamboita ndozvenyama izvozvo zvevanhu vari kutsvaga cheuviri. Kereke haisi yekutsvaga mari mairi. Ende mweya unofanira kufa. Kana vanoteera after isusu vanofanira kugara vakaudzwa zvinhu izvozvo. Pasazova nevanhu vanouya vachifunga kuti kereke ndeyekuita mari. Zvinoitwa nemakereke ana Vashti, kwete aEsteri. Haleluya. Hande tinopedzisa. Zvino vose vaikuda pasuo reguta rake vakateerera mori naShekemu mwanakomana wake. Ipapo varume vose vakadzingiswa, vose vaikuda pasuo reguta rake. Zvino pazuva retatu vachiri parwadziwa, vanakomana vaviri vaJakobho, Simeoni naRevhi, hanzvadzi dzaDhina, vakatora mumwe nomumwe munondo wake vakapinda muguta. Vanhu vachiri pakurwadziwa, vakauraya varume vose. Vakauraya
wakauraya nahamori naShekemu mwanakomana wake neminondo inopinza. Wakatora Dhina mumba maShekemu wakaenda. Wanakomana vaJakobho wakaenda kuna vakaurawo wakapamba guta. Nemhaka yokuti vakanga vachinya hanzvadzi yavo, vakatora makwai avo nemombe dzavo nembongoro dzavo nezvakanga zviri muguta nezvakanga zviri kusango, vakatapa pfuma yavo yose navana vavo vaduku navakadzi vavo, vakazviita mhandara nezvinhu zvose zvakanga zviri mudzimba. Ipapo Jakobho akati kuna Simeoni naRevhi, manditorera mufaro zvamandinhuwisira pakati pavanhu vanogara munyika ino, pakati pavaKenani pavaPerezi. Imi zvandina vanhu vashoma vachandiunganira vakandiuraya, ndichaparadzwa ini neveimba yangu. Ivo vakati, iye wagoiteiko nehanzvadzi yedu sezvinoitwa nechifero? Haleluya. Hey, ngatisumukei tose. I think tichazoita imwe chapter yacho in the next service. Ndoda kutsanangura something. Kana munzwisise zvakataura Simeoni naLevhi. Simeoni naLevhi vanoti vabvunzwa nababa wavo kuti kumazviitirei zvinhu izvi, vanoti iye ambozviitirei. Hallelujah. There are certain things zvinoitika muupenyu hwedu zvisingafaniri kuitika, but zvinhu izvozvo zvinozoitika because isusu tine action yatinenge taita. Tinogara chitaura mumba medu nenyaya yemawindo nemadoo kuti you should never open windows, you should never open doors. Kana tichidaro tikutaura zvinhu zvemumweya kuti usabvumidze muvengi kuti awane mukana wekupinda mumba. Hallelujah. Ezvino izvi kumba kwedu takutoziva kutoti nyangwe munhu akatsamwa sei, nyangwe ukakanganisirwa sei, hauchagumbuki, nekuti it's a window, it's a door. Mwana anogona kukutadzira wokanganwa kuti hey, mwana uyu kana kuti muyedzo, wosvika pakugumbuka woshatirwa, unogona kuvhura window kana door ipapo. Handisi kuti mwana haarangwe, ini ndinototi mwana anofana kurangwa, zvokuti kana ndichitarisa vana vevamwe ndotoona kuti uyu mwana haarohwe uyu. Shoko raMwari harina kupinda muvabereki, because dai rakapinda vaiziva kuti mwana anofana kurohwa. Nyangwe hurumende ikataura zvainotaura, indoti mwana anorohwa, ende vangu ndinorohwa, vanotoziva kuti dede havaitirwe mafanisi, because shoko rinotaura kuti spare the rod and spoil the child. Hallelujah. Saka nyaya yandiri kutaura ndeyekuti there are certain actions dzaunogona kuita iwewe nyangwe uri mwana waMwari, but those actions can open windows, can open doors to give legal ground to the enemy. Hallelujah. Wesi kune avo vanomboenda kunotsvaga kudzin'anga nekuchii, watopa Satani mukana kuti apinde mumhuri mako aite zvaanoda, watopa Satani mukana wekuti aite zvaanoda. Let's be careful. Our friends, our relatives that we welcome even in our houses, kana mukereke yaMwari tiri kufarira kuti vanhu vauye, but ngatingwarire. Ndo chidzidzo chandiri kunzwa inini chatatapiwa. Indiri kuona kunge Mwari vari kutopindura nyaya yakitikafu. Hallelujah. Kuti ngatingwarire. Kune zvinhu zvinozoitika kwamuri zvokuti munozochema kuti zviri kuitikirei, but ndimi mazvikonzera. Ndakambonzwa mumwe murume achitaura kuti kana uchida kuti nhunzi dzikutere, tora nyama yakaora uise muhomwe. Unozovenga nhunzi kuti dziri kunditerere, but hey, ukangotora nyama yakaora ukangoirasa, nhunzi dzinosara panyama yakaora, otoona iwo hapasisari kutere. So there are certain things that we do. Ndo zvatinofana kunamatira izvozvo, kuti Mwari tibatsirei pasave nechinhu chatinoita chinopa muvengi legal ground, pasave nechinhu chatinoita chinozokonzera mangwana kuti tizorwadziswa,
Kune zvimwe zvinhu zvatinoita zvinotipinza muna taisireva tisingazive. But iri our own action. Topedzira tatsamwira Mwari futi. Tozovenga Mwari kuti ko Mwari matenderei chakati chiitike kwatiri. But tiri isu. Hallelujah. Ya ngatiimbirwe zvedu. Tinamate kuna Mwari wedu. Mwari wakomborere nekuropafadza mashoko awo. Ave anobata basa muupenyu hwemumwe nemumwe wedu.